Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Undipe grupuro pamberi pamambo ndinoda mari yangu yatakashanda inoita 500 anditira US ndomuso yakamhangaraka Arozo Sharon apana chapamidzirwa kana kutakudzwa Obedai Joseph moso yaverengerwa wainzwe kuinzwa ichiverengwa uri kuibvuma here kana kuiramba not needing you to Jamaica Murenyi. I tipe tinzo kuti muzoti uya utipe vhupuro pamberi pamambo chaitika musha apa kuti nhasi muye kuno kuti mupangire vhupuro pamberi pamambo. Ini ndatanga kuitika ndakabuda kumboko ndichienda kumba kwasisi ndandine pamiri sandairwara ndakapedza nguva ndiriko sandadzoka ndadzoka kumba kwangu ndabatsirwa murume wangu akanditi ane nguva yareba kupura iri chidzokera yandichada saka ndikati aiwa munozondipirawo pamberi pamambo uinzwa here ukumona mukadzi wako ukunzi mukadzi akaenda kumukasisi wake akazvitakura achirwara akasvika ikoko akabatsirwa iwe waonana kuteera kusvikira uya azodzoka wega nekuti akuratidza kuti chiwari ndakabatsira mwana wendouyu iwe unobvosvika unobva wati iwe zooni nguva yareba mbukoi ikisana chinzi nyaya yakaitika ndeyekuti adzimai vangu vakabuda vakabuda musi wa 2 January vakazodzoka muna July wakabuda vana munhu wakaraira wangobuda bvawaenda takagara ngesvondo sirikutoziva kuti vari kuko sisi waundi wakazondifonera wakati dotaurawo namunino wangu kuti munino nyasuziva takafamba sei akangobudawo kuno ane svondo abuda tagara ubva masikati kusvika kumanheru vakazofona kuti adzimai ako vari kuno uya titaure nyaya yamukanetsana kuno kupindura kwavari ndakaona mukana ndichadamburana ikoko mafunga takagara paJanuary February wafona kuti pomapa ndakati sofa ndichikamanikidzika nebasa hatisati ndawana kana mari yekufamba dai zvaibvira maigona kuuya nawo titaurire nyaya yacho futi kuno zvinongoita takagara svika vazodzoka muna July imomo ndakati imi mupesa mamusipi apa madzoka hamungangouya because vamukabudaawo shamari chakaipa chii chokuti mukadzi aenda zviva zvokuti iye angatakurudzira kuti akaenda matonetsana waenda ari pamiri achirwara asi manetsana ndokuchienda iwo ndokuchitsvaga kuti mukadzi adii uchitsvaga unaatezvera kuti hauna kuenda kuti ubvunze kuti nai madzimai yange yarikoko here hauna rai nhasisakazofona shamari mukadzi wava ari kuno sezvakazvitakura ari kurwara asi chuya kuno tikurukure nyaya yamakanetsana iwo unakuenda kai wada kuti zvidii wada kuti zvidii pavanotarisira yangu ndotarisira kuti sezvo ndatavati michikwira bhazi muye nawo titaurire nyaya yacho kuno wakanga wakamariri ayo ndarisiya saka kuona kuti zvagara zvokuti iwe mukadzi wakanga usingadi nekuti munhu anoda mukadzi kuchaichaika akangonzi nhasi amushaya kunzi amushaya wakadikira kupolisi kuti akashaya mukadzi mukuda vange anenge aipenga wakaenda kupolisi hauna munhu kana ashaya mukadzi anoenda
kotsvaga kuti mukadzi wangu ari papi akazati ari kuno aenda kuti ikoko mukadzi wangu akauya sei kuti ndaimutsvaga nyaya dzokurwa but iwe wakazozisa kuti mukadzi ari kuno iweyo zvakadazvitakwa kurwara asi iwe panyaya dzakapesa aukaramba unakuenda kusvika mukadzi azotoya wega iwe wakumutidzoka nguva yareba asi wakafonderwa kunzi mukadzi wako ari kuno yatinese nyaya dzei waingazi kumudayo zvinoratidza kuti uri kumuda mukadzi wako chii zvinoratidza kuti ndiri kumuda ndichotomashuruka sometimes achingobuda achienda saizvozvo aiwa nhasi uno chinoratidza kuti kuda mukadzi wako wakapa bhukuro chiko chinoratidza pamberi podare zvinokubvunzira chinoratidza kuti ndikumuda imi handina bhukuro randikamupa korongomuparachi handina bhukuro randikamupa naimamanyu zvakutaura zvishuwa bhukuro rachibukira akakupa vakauya namusekuru wavo nomunina wavo vakada undipa bhukuro mubanukari ravo handina kuona kuti mari ndakangoti kana mada undipa bhukuro ayo munondipira pamberi pamai ndikumbakadaro imimi ndiri kuda here murume wenyu murume ndozozi uyo mukadzi atakurumaka batinida kusvikuza kuti zvibaye wega ndoyakuita nekuti mukadzi anoita munoka bati shungudzo yaanoita vanzika anoshungudza kusvika pakuzvisungirira mukomana apa kuti we mukadzi uri kuda here nguva isisina kureza here aitora atete ndiyani anoti iwe ndikuda kutisipesana naatete vako ndeuye kana kuti iwe ndiunoti ndikuda unosangana naatete vako ndiwe ka saka waizomutuma wekuti andotora vanhu vasinei naye vende vasina nyaya naye sei iwe ndione nyaya nevanhu vanhu ndiwe fanira kuenda kunana atete wacho nana musa mukuru wacho izvozvo ndizvozvo shuwa handitiri kuona kuti mese mumwe uri kurasika chava zvavaita manje ndechekuti chitsotsi chiripo ndechekuti iwe unofanira kubudira mhama wako pachena anzwa kana situation isisatendera kuti mukadzi ugare naye izvozvozvo ndozvinodiwa wanzwa uruzinzwa kwete kumanikidzira situation kuti iwe uti kana kuti uda kuti mambo pamberi pamambo inini nekuti mukadzi kumudaje iwe usingamundi nokuti rudo irworwo hakunazvakwa runoenda mambo nesu tese tikunosangana nemadzimai edu asi anonosangana nezvakaomarara ndiwe mukadzi uyu munopika jeri muri panzvimbo imwe chitozonzodzi mangwana mwafa iwewe pamba penyu uyu mukadzi achiri kudiwa here kana kuti wasara uri wega ndati payadhi yenyu iwewe mukadzi achiri kudiwa here kana wasara uri wega unongodawo hausiri wega unomuda because pane zvinhu zvinosunga munhu iwe unogona kutya anziya mwedzi mungani asina kutera asina munhu hafu yogore yakaneda manje ndikuti dambudziko rakuiova ari kutya kuramba munhu pamberi pedare ramambo bari kumba kwacho still asisina aiwa zvainongoda ichete ndoda kungoti aipiwe judgment nhasi ndoda kuisiya next court pawanodzoka kumba uyu kana anoshungudza mukadzi wake anofanira kuenda kumba kwatezvara vake uratidze kuti shuwa kuda chii mudzimai wake next court unozva tembo mukadzi wangu inini wandorava naye mumba inini ndopedza 6 months ndisina mukadzi ye kufa kwani unoti mukadzi nechi kudai
6 months aviyobhori chapamita manje koza pano kuramba nakabisira ka kuramba nakabisira papa panyama makaramba nasi kuchikokutanira zvezvo aina chakamire enda wotora mukadzi uibata zera wako paunozera next court nda kuzati mukadzi wamutora iwe ni mukadzi anogara wakaita seipo parise pakasununguka tatosangana muthu wa 4 unaye kuchitogomeso utazavarume vavandokuda mukadzi kufarikiti ukamona kakuta dzimai wako wakatora pari wakamudzere kuti mukadzi uyu arudzi mudzimai mudiki wakamudzere kuti arudzi because ipapo pane zvibhakira zvokuti kana wakamunyepera kuti aenda uyo atichamuda kune tsaona ari mukadzi akabisa mbamani akamutora achibisa mbamani imhosva baideo mudzimai vacho mudiki ari kumba wakamudzere kuti uyo arudzi makawirirana here kuti amekurunga wadzo because iwe kuti pane chitsotsi isusu chamatidhera nenyaya dzakawanda Rose bate utoratidza kuti tsotsi dzese ukafana kuwirirana kuti ndine akarora mukadzi wangu akaisa mbambangu ndisipo bada wemoto right saka atichataura zvinhu zvakawanda zvataurwa namambo wazvinhu anzi kuti chero usina zvako kuseni kuchasangana nezvibhakira asi mambo vati kudi vati tinosangana musi wa 4 panapa kune mukadzi wako uchitaura kuti mukadzi wesekuru ndakaenda munomutura kwaatizva iwe ushe uchikupura kushowa ndigire zvindigire tatatu takadzoka kumba unaanza kuitia chaizvo chaizvo mari woke pane nyaya yemari hanzi akasiya arimawo mari zvakazofamba seiko gozi akadzokera kurodha chakamire unoziva kuzvitara musuwanetikoti vakuya tanza kuti rugare wako uripo here then ndipokesa nyaya yekuti wakasiya warima mambo vanoisa judgment maushandire mahara next court. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.